ndiurayaka nekuti hama dzangu kutaura chokwadika ndakanga ndafa kufira mumvura apa ndiri ndega pasina kana anga achimboziva kuti munhu aripi zvekuti vanhu vaigona kuzonyeperana kuti nzuzu kana kuti chii izvo tsaona yanga yandivinga izvo itsaona yanga yandivinga ndiri hwani zvangu nekuti pandakarohwa nedombo panapa ndiri mumvura ndakazwa dzungu kuona rima ndiri mukati memvura kutadza uziva kuti kuwest ndekunorth kueast ndiri mumvura imomo panga pasina kumira mushe inyasha kuchengetwa naMwari pandatanga kupushwa nemvura ndichipushwa nemvura kwairi kuenda uko zviya zvandataura zviya kuti kwaenda kuchokwirira kana yasosvika kwandanyasozwa kuti mvura yashoma asi yakuda kuchimhanya manje nokuti kwayanga yashoma kuya yaibva yazomhanya yochitanga futi kudzika ichitodini ichienda although yanga isikaveredzi zvayo munhu nokuti yaindoenda yava shoma ikoko saka ndongo ndakabva ndachienda kuona mukana wekudini wekubuda pamusoro pezvese ndingangoti akandirwira ndiMwari andika so ndati gi saizvozvo ropa robva ratangoti dzatu wagomana uyai muone zvaitaka television utindi tv yasata utindi tv yaba kanjanda uyai kane muone. Vanonyatsa kuona mukatarisisa huma ikai apa kudai pakatosiyana neapa huma iyoyi yakatozvimba muruzona itsaona ndikadai apa pakakwirira kufura ndikadai mukuona hazvichatobvi izvi regai ndikuudzei kuti chii chakaitika ngatisikai muzwe firimu racho munoona hama dzangu pane pamwe paunonyatsa kuona kuti apa ndarwirwa naMwari ende vaya vakati kukurukura hungewapotswa vaya vaitaura chokwadi ende apa ndandisingafani kuzokurukura ba nekuti ndaitofana kunge ndisichatoripo zvachose rakanga riri gore ra1998 gore ra1998 ndinotenda kana ndisingakanganisi papa kuti ndinenge ndandine 14 years here ndofunga taienda tichindofudza mombe saka pataifudza mombe pamwe pacho taiti tikasiya mombe dzedu apo tomboenda mumvura tondotuhwina kana kuti kudhigidha vamwe vanoti kudhidha vamwe vanoti kudhaira vamwe vanoti kubhavhuja mumvura handitika so zvadaro manje taienda mumvura inini ndaisagona kunyatso kudhidha zvakanaka zvinoita vamwe vaibva pamusoro pezidombo rakakwira stereki vojamba vakadzika kuita museve musoro uri pasi kupinda mumvura saka zvaindinakidza asi ndaisazvigona so inini nerimwewo timu rangu ma14 13 12 10 years ipapapo taitambira kune zvimvura zvekuti zvaigumira muuyu taitambira kune zvimvura zvimwe zviya takaita vafana so kwedu tega kwekuti nokuti mvura iyi yaiti ichibva mudenga so yobva yadzika kuti saka payaindodzika ipapapa panga pakakrieteka zidziva rakakura rine zibako raidzoka pairi kubva kunoko hatiti muri kuona so yadaro yajenga paita zidziva iro rakadzama zvekuti handifunga zvekuma 4-5 meters munhu aitonyura achifa ipapapo ameno pamwe 8 chazivi asi raizochiti manje rabva ipapapo rofamba ndingati mameters manganiko zve15 to 20 meters rakundokwirira bijana ikoko kwari kundokwirira ndokwaichibuda nemvura ichierera murwizi ichienda saka ikokoko manje kwanga kuinewo dziva ndofunga rakadzamawo kana kuti 1 meter
rochereba kwenda 100 meters rakangodaro. Mvura riya rekuti mvura inenge isikanyatsi kuoneka unzi iri kufamba here kana kuti haisi kufamba. Saka ikoko ndokwataienda sevapfana ikoko kune mvura shoma kwekuti tikamira yaitisvikira kana kuti muno, pamwe pacho yotisvikira muno, pamwe pacho muwest. Saka zvaingosiyana nekuti waakudhigidha kusvikawo papi. Saka ndomwataidzidzirira kusambira imomo, tichidzidzira kusambira tiri imomo. Asi shungu dzedu manje dzadziri uko kune vakuru kokuti ivava vari kungopinda pakati mvo panei tinomboda kumbopapindawo. Ibi kudenga kuna Mwari panyika panapa ndopane vanhu Mwari anotichengeta. Ende tine dzimwe tsaona dzatakabuda, dauti muzvizive, tine dzimwe tsaona dzatakabudiswa naMwari tiri vana vadiki dzataifanira kunga takafa. Right. Saka pane tuma incident akaitika ipapa. Yekutanga ndeyekuti inini ndaona kuti ndiri kufanira kugona kudhigidha zviri kuita vanhu. Ndakati ndoda kuzozvidzidzira ndiri ndega. Number 1, ndichada kupinda apo pakadzama ipapa pari kudai mvura, ndione kuti ndingaita sei ndiri 1 zviri kuita ndaitarisa, because problem yangu yanga iri pakuti ndikatarisa munhu achiita chinhu pfungwa dzangu dzaiti ndakuchigona. Endewo zvakawanda zvacho ndo zvandaiitawo. Ndakaona vanhu achiridza magitari iyo mabhanjo aya, ndonzwe musoro oi, ndonzwe musoro ai, achiridza zvimwe zvimachuni zvainzana full C nana G. Izvozvo hazvi exist hazvo kana takunyatsa kuita zvekuridza magitari yakuridzwa chuni yacho inonzi international. Izvi ndakangopedzera kuzvizwa ameno kana zviriko kune vanodzidzisa music, but so ndakangoita zvekuona nemaziso, ndaona ndikati ndozvigona izvi, ndimbonipai gitara doda so nguva diki ndakutoridza. Zvakawanda zvandaiti ndikangotarisa ndobva ndatoita, ndikangotarisa ndobva ndatoita. Saka panapa manje pamvura apa ndakatarisa, pamwe pacho ndaisvika ndondogara, vamwe vachidhigidha vamwe vachidhigidha saizvozvo. So ndaisvika ndogara so ndobva ndati no, izvi ndozvigona izvi. Saka ameno zvakazoitika, ndakazoti manje ndikati regai ndichidini ndichienda ndindodzidzira kudhigidha ndiri ndega, ndiite zviya zvandaiona zvezvo. Thank God ndakandotangira kune mvura shoma, ndopandoda kunyanya kutenda Mwari papa. Asi pfungwa yangu chaiyo ndaya ndichida kuti ndikabva pane mvura shoma apa ndakugona zvidobi zvekutupira zviya zvekutanga nemusoro zviya. Ndikazvitangira apo ndikaona ndabudirira ndoenda apo. Handi muri kuona? So ndakasvika ndobva ndatsveta mombe dzangu musi wacho ndandiri ndega, ende ndakakurumidza kutaimira time yekunga ndinototenda kuti ndakarovha chikoro musi wacho iwoyo. Saka mombe kazhinji dzine dzino vajana vebasa kana kuti vanhu vakuru, saka havasainyanya ikoko. Ndobva ndaenda ndiri ndega paya ndatsveta mombe dzangu apo. Mombe dziri kufura dzichienda. Ndaona kuti mombe dzangu dzapakanaka, ndikati ndakuchitanga nyaya dzangu. Ndiri kuda kutanga kuona kuti ava vanokwira padombo vojamba mudenga vodzika musoro uri pasi vanombozviita sei. Saka ndakuzviita. Right. Vandakwirawo padombo raari ikoko, kusiri kuya kune mvura yakawanda kwaipa. Vandakwirawo padombo raari ikoko pakati kwirirei. Pandiri kudzika apa ndofunga mvura yanga yakati dzikei zvekuti half meter. Anditika ndizvoti tingamisa mita kudai inoenda muhafu. Yanga iri mvura shoma. Muone udofo hwakashanda ipapo. Ndichibva ndati tomu. Handina kuziva kuti vanopinda vaya vanotungamidza maoko kumberi. Ndaingoti vanopinda nemusoro. Ini tomu nemusoro. Ndiye gi padombo zi. Chandakaona musi wacho. Apo amuri kuona ipapa. Kwauchitoti izvo zvizvi nekuti munhu nekukura nekufamba kwenguva.
pakanyatsa kuti 2 apa nechepanapa. Ndapinda pepe ndarovera D ndanyarara. Ndakabva ndaona kuti vaya vanoti munhu akafenda vanodira mvura vari right. Chandiri kuona chakandibatsira kuti ndichirega kufenda imomo mumvura imomo imvura. Ndo zvandakaona. Beno kana zvirizvo asi pamusoro pezvese ndingangoti akandirwira ndiMwari. Andika. So ndati gi saizvozvo. Ropa robva ratangoti dzatu kubuda nechemumhino. Rimwe richibuda mumhino richiuya nechemukanwa. Zvokuti mvura pandaiva ndiri ndakatoona kuti yatombotsuka. Semvura iri kuerera hayo plus mvura yakawanda. Zvaikumidza kungovhepa. Asi kubva pandandiri wanyatsa kuona kuti blood. Piri. Saka handisina power rekunyatsodini kusimuka nguva yeshe. Zvandakakwanisa kuita ndezvekungobudisa chete face nemhino kuti ndione kufema. Kunoku ndichijegwa nemvura. Munozoti kana uri mvura hauremika. Asi ndaizwa kuda kuti ndirare kana kugara pasi. Ndandisina power. Ndandarovera chaizvo kwete zvekurovera zvebicha. Zvokuti mutsipa wese wakadaira zvese zvikuya kumusana. Majoints ese spinal cord yakazika kurira. Ndatimba dombo nehuma. Ndatanga kupushwa nemvura ndichipushwa nemvura. Kwairi kuenda uko zviya zvandataura zviya kuti kwaenda kuchokwirira. Kana yasosvika kwandanyasozwa kuti mvura yashoma asi yakuda kuchimhanya manje. Nokuti kwayanga yashoma kuya yaibva yazomhanya yochitanga futi kudzika ichitodini ichienda. Although yanga isikaveredzi zvai munhu nokuti yaindoenda yava shoma ikoko. Saka ndoko ndakabva ndachienda kuona mukana wekudini wekubuda. Vandabuda vandadzoka pane rimwe dombo riri padhuze neri ndakwira riya. Ndobva ndagara ndakatarisa mumvura mwandabuda muya. Ipapo ndakuchitarisa manje kuti pano panga pandiuraya ka. Nekuti hama dzangu kutaura chokwadi ka. Ndakanga ndafa kufira mumvura. Apa ndiri ndega pasina kana anga achimboziva kuti munhu aripi. Zvekuti vanhu vaigona kuzonyeperana kuti nzuzu kana kuti chii. Izvo tsaona yanga yandivinga. Ndiri hwani zvangu. Ndatozviisolata ndega. Varume kudenga kuna Mwari anochengeta vanhu. Da kuti muzvizive izvozvo. Tinochengetwa naMwari panyika panapa. Nekuti pandakarohwa nedombo panapa ndiri mumvura ndakazwa dzungu kuona rima ndiri mukati memvura. Kutadza uziva kuti kuwest ndekunorth kueast ndiri mumvura imomo. Panga pasina kumira mushe. Inyasha kuchengetwa naMwari. Ndakaita ndofunga pamwe almost an hour. Ndichifunga kuti chii chaitika ndiri ipapo. So apa manje pakabva pati hapana kuzvimba baizvi. Panga pakazvimba. Mazwa here? Kuti kunga mota zvinoite mota zvekuti zvoti pandakasvika kumba ndichibvunzwa kuti chii ndakati ndarumwa nemago. Ndaiziva kuti iyi yandasangana naye kungoitaura chete kumba anga ari mahwani. Ndaizvindikitwa futi kurohwa ikoko. Saka ndakabva ndataura kuti ndarumwa nemago. Paya ndagara ndofunga dzinenge 1 hour here. Ndakabva ndati chiregai ndidini ndichisimuka ndiende kumba. Right. Semudziva iroro handidataura kuti pane 2 maincident akaitika. Semudziva irorero tadzoka rimwe zuva. Apa wanga wamukoma manje kwete inini. Mukoma wangu watinoteedzana naye. Iye ndiye akazovhura yakati kure yakaita hombe bichana. Pane yangu ndakaita ndiri. Right. Nzvimbo yandiri kutaura iyi iri kunonzi kana tichibva mwaMutare neMasvingo Road. Tichibva mwaMutare tikadarika pa 22 apa.
tosiya inoenda kuBezo Bridge toramba tiri straight tosvika panonzi Pamupudzi. Pamupudzi kune vanoziva Pamupudzi side takwende kunga tinoende kunana Chitora uko ikokoko. So isusu hedu hatina kukurira ikoko but takazenge takugara ikoko kwakuine muzaya wedu taiswa ikoko nababa wedu tichigara ikoko. Baba wedu vakashayika pavairwara tikambosara tichigara nemuzaya uyu. Saka ikoko ndokwaitikire mafiri wese tiri hafana. So rimwe zuva manje namukoma chinzwa iwo yakavhura mukoma musi wacho. Inini mukoma wangu akandisiya ichiko 4 years ndizvere 4 kana kuti 3 papa andichanatsoutondera hangu. Saka anenge anga ari kuma 17-18 years anga munhu atoti kure, asi kungoti takakura tine misikazwa yaibuda mupepa chaiyo. Saka papaya paidzika mvura kuti bvo apa yaiuya yaibva iri mudenga, asi munongoziva panofambira mvura pane pakaita chirwizika although iri mudenga. Saka uku kwayo nekuku kwayo kwakuine matombo, mvura yopinda pakati apa pematombo yobva yati bvo. Ndofunga muri kuona kavhiu kacho handitika right. Kune vanoziva pandiri kutaura ipapo ameno kana chichipo chibopoma chacho ichocho tiri Pamupudzi paipaiti zibhiriji riya repamupudzi tokwira nerwizi irworwo kwenda kumusoro kudhuze nekwana taakuda kuenda ikoko kunana Chitora ikoko kudirection iyoyo ameno kuti makilometers mangani kubva pabhiriji handichazvitonderi kakare handi muri kuona. So mvura payaifamba napo pakadai uku kune dombo mudenga yochidzika pasi right. Zvakachenda koita manje saka vanhu vaigara mukona zvakaita maamu esofa, vamwe vaigara apa vamwe vogara apa, mvura yoti bvo apa. Saka vaizojamba kudarika mvura yairi kuti bvo vondodonhera nechepamberi payo. Ndo pavaizopinda vakadai ndinonzi nhurituri here wati yandaida kudzidzira iya yakazondikonzeresa iya. Ndo pavaipinda vakateerana saka ndaizvida but ndaizvitadza. So blazi manje vairowewo chidobi chavo chakati siyanei nechevamwe. Vaisiya vamwe vopinda ivo vaizoendawo pakati rerukei nokuti havasaigonawo futi bazvaita vamwe ava apa. Saka vaiendawo pari nanewo bijana kwete kwakanyanyowo mararawo. Saka vakandogara this time padombo handiri mukuona vagara padombo iri kai raichedza richitsvedza ukaita mistake waidonhera pakashata pacho pakanyanya kudini kudzama. Ndo zvadzakaita manje. Saka dzakatogara dzakarelaxa yeye munoziva kutsonga so kobva dzati tsveredzu ndiye bvo. Handiti bopomo riri kudai iye haana kuenda pamusoro paro paizoenda vamwe after bopomo paya pairovera akabva achidzoka kumashure kune bako rinodzoka pasi pematombo oti vhem zi zvekuti zviya zvihanzi munoziva nyangwe makatsonga munoita order ipapo pakanyararwa nevanhu. Ndofunga zvinenge zvekuma 20 to 25 seconds dzakawanda kamuchiziva kuti munhu apinda mvura. Maseconds iwaya akawandisa muchiziva kuti munhu apinda mvura. Zvekuma 20 to 25 seconds kuda kusvika ku30 ameno ikokoko kamwe pakaita karunyararo kekuti mwese munopesera makungoti ende isu chinhu chataitya chihombe ndechekuti uku kwakuine bako ende mvura payairova apa payaiti dha ani muri kuona yairova ichibva yati imwe iri kudzoka mubako imwe iri kudai kuspreada imwe ichienda uko. Saka idzo dzakatosvika ipapo dzobva dzazi dhwa dzakarwa hondo yadzo dziri pasi apa yatisina kuona basi. Chatakaita ndechekuti kuzasi kunobudira vanhu ndokwatakazongoti takavarairwa isu takatarisa pabakwa takavarairwa tizo shasha yabuda. Ipapo ndopotanga uzwa mufaro uchiuya uchidzoka bijana kuti ebe
ndoda kuti muone kuti kana tichikura tiri vana mune mwatakapinda napo mwatakachengetwa naMwari. Kunyangwe nanhasi chaiye mumigwagwa matinofamba mune dzimota, vamwe vanoti nengoro dzemoto idzodzidzi. Pane paunotoona kazhinji vanodhiraivha vanozviziva. Pane paunotoona kunyangwe usikatauriri vanhu vavakatakura, asi wasvika unongochiziva kuti paya ndandabuda paya pane zvazvaitika paya. Ndimuzona. So izvozvo zvese izvozvo ndo munoshanda Mwari. Mwari vanotichengeta hama dzangu. Especially vana vanochengetwa naMwari, vanoraramiswa naMwari. Ende kana Mwari aine chinangwa newe, haufi nguva isati yakwana. Usavhundutsirwa nevanhu va. Iwo ramba wakatarisa kuna Mwari chete. Ramba kuvimba kwako nekutenda kwako ngakuve pana Mwari. Uone kuti ausviki here kwaruda kuenda. Uyewo chimwe chinhu chakakosha ndechekutaura kuti ina handifizve kumhanya. Pamwe pacho kutotaura kunga munhu ari kuomoka kuti ndichasvisa 100, ndichasvisa 80, ndichasvisa 90. Kutaura zvauri kuda izvozvo muromo une simba. So ndo pataka budawo nako tichikura hama dzangu. Ndangoti tingosheya kachayaka. Tajaira kuzwa dzevamwe kapanapa. Saka nhasi ndangoti aiwa regai ndimbosheyawo iyi yakaitikawo pandiri ndichikura muchirongwa kukurukura hungewapotswa. Ndiri kuramba ndichiuya nadzo nyaya idzodzidzi. Mune zvakawanda zvakaitika tichikura zvandichiri kucherechedza hangu. Kana muinewo zvamunoda kusheya nesu munongotibata. Nyangwe muri kure ikoko kwamuri munogona kuisa audio motaurawo zvakaitika. Kana muri padhuze tongokushutai video motaurawo zvakaitika kuti inini zvakadai. Tingosheyawo nevamwe handitika kuti zviite zvakanaka. So se TV tinoisa zvirongwa zvakawanda zvakasiyana siyana. Umwe anogona kuchitora sechisina basa asi kune umwe chine basa. Ndo kufamba kwazvinenge zvichiita. So kwanhasi regai timbomirira ipapo apa ndichazoya nezvimwe zvakaitika. Asi kwanhasi regai timbomirira panapa. Fear not, sin not. Bye bye. Zvakakukomberedza zvinokurambidza asi chimborangarira nyaya yaNikodhimasi kuti kunyangwe zvakadaro akaenda usiku. Ndomutevera Mwari, ndomutevera Jesu, ndomutevera Mwari, ndomutevera Jesu, ndomurumbidza Mwari, ndomurumbidza Jesu, ndomurumbidza Mwari, ndomurumbidza Jesu. Yakapfuura nguva yekutevera vaindinyepera inini. Yakapfuura nguva yekutevera vaindinyepera inini. Vakati idya izvizvi zvinoporesa, vagoti inwa izvizvi zvinorapa. Vakati idya izvizvi zvinoporesa, vagoti inwa izvizvi zvinorapa. Aiwe mazuva ekusaikukusivai baba ndiregerere iwo Ishe. Aiwe mazuva ekusaikukusivai baba ndiregerere iwo Ishe. Ndinotenda baba nokundiregerera, ndichamutevera Jesu. Ndinotenda baba nokundiregerera, ndichamutevera Jesu. Ndomutevera Mwari, ndomutevera